Chekutanga tinoda kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa ichienda mberi. Chekutanga ndichikurudzira kuti kana usati wasubscribe on our YouTube channel, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow paFacebook page redu rakanzi Saint TV, ndokumbirisawo tifollowewo zvakare page redu rinyowani rakanzi Uncle Saint TV. Mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka. So tadzoka zvakare kuno kuMorisa Park kuzoona Tanaka namai vake. Tauya nezvipo zvatamatituma nazvo kuti tinge tinosvitsa. Mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka kwamuri ikoko. Garai munatsozvionera. Also kune vachiri kuda kuramba vachidonata towards this family, hatina kuti zvakwana. Aiwa, nhamba ndo dziri pascreen, munokwanisa kutibata mowinzawo madonations enyu. Mwari wekudenga vachimukomborai vachikuropafadzai. Baita naka ndisikukuona kufara. Tukushando bado Kibatete. Omrusha pekubata. Kuzieka no pekutangira kubata ndobata kumakumbo ere ndinotora kubata mese. Wheelchair yacho na angle wacho mese. Kutongobata tese one time. Handisikuziva ndotangira. Kawedu we, Mwari wakanaka wedu we, shangu zvaringana. Mwari wakanaka wedu we, Mwari wakanaka wedu we, Mwari wakanaka wedu we, shangu zvaringana. Right, Massive Sevens ndauya negood news. Good news kwamuri from Shazin Technologies. So Shazin Technologies zvatakuita ndezvekuti tiri kupa zvikwereti kune Massive Sevens ese at zero deposit. Handiti chaunokwanisa kuita ndechekuti kana uchida ingava foni, ingava laptop, ingava iPad, ichingava chii chine zvekuita nezvetechnology, unongotibata panhamba dziri pascreen. Isusu tobva takupa gadget rauri kuda. Izvi tinozviita at zero deposit. Also kana uri kuda furniture from Bruno Furnitures, tabatana zvakare neve Bruno Furnitures. Unokwanisa kungonotora chikwereti at zero deposit, wotanga kuzobhadhara mari yako zvishoma nezvishoma. Asi zvaunongoita iwewe, unofanira kungotanga watibata panhamba dziri pascreen. Gore richipera kudai, kana wanga usina kutenga masofa, kana wanga usina kutenga zvaungada kutenga, tibate. Isusu tobva taita kuti zvinhu izvo zvivepo, and then upenyu hwako hutoendera mberi. Idhiri rakanaka randangoti ndoyozokuzivisa from Shazin Technology. Tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa ichienda mberi. Tida kutenda zvakanyanya nekuda kwezuva ranhasi. Ndofunga nhasi muri kuzviona kuti izuva remufaro. Handiti chandinoziva ndechekuti kana tinge tauya kwamuri, tinge tachema kwamuri maSaints, handiti mhuri yeZimbabwe, imimi muri vanhu vasinganonoke kuita zvinhu kuti zvinge zvinobatika. Handiti so nhasi tadzoka zvakare kunoku kuMorisa Park. Handiti kuguta reChitungwiza kwatauya kuzoona zvakare Tanaka pamwe chete namai vake. But hatinongouya chete, asi tauya nezvamakatituma nazvo, ndozvatauya nazvo. Chekutanga nchida kuti thank you very much nekuda kwesupport yese yamunoramba muchitipa, basa renyu richienda mberi. Ndina mai vaTanaka naTanaka. Mai Tanaka makasimba here? Ndiripo makadeu. Chinofara. Sister Tanaka, muri sei? Handiti good. All right, mai Tanaka. Last week takanga tiri panapa tikakurukura, mukataura nesu, tikatora mavidhios atakatora. Vamwe vasina kunzwa nyaya yatisvisa pari nhasi, mungangovaudzewo chekutanga zita renyu, age mova mavaudza, nekuti dambudziko rakakuwirai nderipi, just in short. Makadini mhuri yeZimbabwe, ine ndinonzi Anna Chitimbe, makore ekuberekwa 38.
ndakaberekawo Tanaka wangu, anzi Tanaka Chikango, mwana wandina, first born yangu cerebral palsy. Tanaka akasangana nematambudziko ekutadza kuendeswa kuchikoro kuburikidza nekutadza kumubatsirisa kuti ange achienda mafees ndanga ndisingakwanisi. Tanaka akasangana nedambudziko rekuabhuswa, rekurepwa. Tanaka ininiwo pacho zvangu semhuri yandanga ndinayo takasangana nedambudziko rekuzotsvirwa nemba kusvika ndazosvika pari nhasi. Saka upenyu hwanga hwakandiremera. Alright, kwozotiwo baba vaTanaka chichakaita. Tanaka takaparadzana nenhau yekuti wangu asisakwanisi kutama pamwe chete nekuburikidza nekuti Tanaka ainzi asi wemusha mawo uri kuchengeteswa mwana asiri wako nekuti hazvina kubvira zvakaitika mumusha medu. Alright. Kune vanenge vachida kuona vhidhiyo rachona rizere, tarisa papinned comment kana mudescription kana uri Facebook, unokwanisa unoriona. I think ndo vhidhiyo ratikapesa kuita panapa vhiki rakapera. Zvino pamakaitaura nyaya vanhu vakawanda vakaona, vari kwakasiyana-siyana, vari kwana Cape Town, vari kuJoburg, vari tingati munhu uno muHarare, kupi kwakasiyana-siyana kwana UK, vakaona vakabva vabatwa nenyaya yenyu yamakanga muchitaura, zvazotisvitsa kuti tinge tiri tinodzoka nhasi panapa. Zviri pamberi pedu, dzimwe inhumbi dzatakapuwa nemagroceries tinawo, pamwe chete nemawheelchair ari panapa. Vamwe vakatumira kutobva zvinhu kubva kwana all the way from Cape Town, ndo mamiriro azvakaita. Vamwe vakatumirawo kunyangwe nemari kubva kwana UK vachiti aiwa wheelchair ndaidi ngaitengwe. Vamwewo vakatipa mari muHarare vachiti aiwa wheelchair ngaidi ngaitengwe kuti Tanaka ange ari anoita zvakanaka. So ndo zvatauya kuti tizopresenta kwamuri pazuva ranhasi. Hamena kuti mungadawo kuti kudii kune mhuri yeZimbabwe yakateerera. Mhuri yeZimbabwe ndinoti ndoda kukutendai. Ndoda kukutendai zvizhinji nekunibatsira kwamaita nekuwana chekutanga makumbo aTanaka. Tanaka mamuwanisa makumbo ekufamba nawo. Tanaka akukwanisawo kuenda kuchechi kunoenda vamwe. Tanaka akukwanisawo kuenda panoungana vamwe achiwanikawo aripo ndisingamuvharire mumba. Tanaka ndangada kusvika nguva yekuti kana kuchechi kwacho ndandisade kuenda nekuti ndaizvibvunza kuti kana pandiri kunorumbidza pacho ndiri kurumbidzei ndichinge ndasiya mwana kumba, vamwe pavari kunamatirwa Tanaka ari kupi. Kusvika ndafunga kuti zviri nani kuregedza chechi ndinge ndinoswera nemwana wangu. Ndoda kukutendai mhuri yeZimbabwe nemaoko amatambanudza. Minamato yenyu ndiri kuiona, ndiri kunzwa kusimba kwakanyanya nemunamato yamuri kundinamatira kuti nditambe ndakashinga kugona kuchengeta Tanaka. Ndoda kutenda nemaoko atambanudzwa nevachatambanudza. Ndoda kutendai musaitire ini chete nenewo ndikwanise kusimba kuti ndizokwanisawo kubatsira vamwe. Tinotenda. Aiwa, tinokukurudzira kuti zvamatotaura kuti manga musingaende kuchechi apa musisina chikonzero chekurovera. Aiwa, kuchechi ndakuenda. Handiti? Ane makumbo ekutochinjanisa. Pane makumbo ekutochinjanisa. Yekubhazi nekuchechi. Maye pane vamwe sisi venyu handiti? Vakabva vanditi ndinemwe foni yandinayo yansiri kushandisa, endai munopa munin'ina wangu yekuti takanzwa kuti havana foni saka havana kumboishandisa. Wangondipa yakadaro isina charger isiri box. Ndo mazuva ndangoita. Tinotenda Mwari. Zvisina kudaro pazvinhu zvese pane vamwe vakatumira mari vachiti tengai wheelchair, itai zvino, tikadii. Mari yatakazarwa nayo ndeidei. Saka zvatinoda kuti tinge tiri tinoita, takanzwa mune zvikwereti maarrears, bhadharai maarrears, mobva kana kurunzi mune zvimwe zvamungatokwanisa kutomboita nemari iyi vaTanaka, motomboita zvimwe zvamunokwanisa kuita nemari iyi. Saka ndiyoyi mari aiwa, tinotenda. Andinera ndinere yakabatana kudai.
Ndine here, ndime apa. Ndinoda kutenda mhuri yeZimbabwe. Tinotenda Mwari. Mwari wawedzere pamatapudza nenguva yamunotora muchishanda mabasa enyu ngaapfuurire mberi nekubatanidzwa naye Musiki. Tinotenda Mwari. Aiwa, ndichida kutenda zvakanyanya pana mai vaigara vachindinetsa. Mai vepanext door. Neighbor. Ndofunga kutriangle kwana Lolo. Takamboita futi neighbor vakanetsa. Pana neighbor wana Lolo vakanetsa futi handiti. So pana mai vepanext door. Amene ndivanetse uyai pano mai vepanext. Aiwa, munongouya ndoda kungoti vanhu vangokuonai handiti. Ava ndomusaint ava. So vakagara padhuzewo nevakanga vachidawo kubatsirwa. Vainetsa mai ava. Kungodai vakafona rusingapere. Maita nakanga vasinganitsanangure zvakanaka. Ndaito muziva semunhu anenge ari busy ndaibva ndatovati imi vari right ava mai ava. Handiti. Handiti. Aiwa, tinotenda. Ndo mai vaikaita kuti tisvike pano. Ndinovatenda mai vakamira zvine simba. Handiti. Zvakanyanyisa zvandisingagoni kana kutsanangura. Tinotenda Mwari. Singazive kuti ndakaomerwa ndodya nevana vanongoerekana vabudikira vanenge vaitoroteswa naMwari kuti kuya hakuna kumira zvakanaka. Handiti. Ndinoda kutenda naizvozvo. Aiwa, izvo ndo zvatiri kukurudzira. Inzwai mhuri yeZimbabwe. Pano paSaint TV nyaya yedu hombe ndeyekuti tinge tiri tinobatsirana nevavakidzani vedu. Handiti. Pachikoro chedu hachisi chekuti toda kuonekwa tichiita zvatiri kuita, but tiri kuti ngatibatsiranei nemaneighbors edu nevamwe vatakavakidzana navo. Uzikanwe kuti uri Saint family uri kwauri ikoko nekuda kwemaitiro ako. Aiwa, tida kuvatenda amai vepanext door. Mwari wekudenga vaitire zvakanaka. Ndimai mahofu. Vanoti mai mahofu. Mwari avairopafadza. Nemiwo kwamuri ikoko toda kunzwa guhu rekuti muri kuita zvakanaka. Vavakidzani venyu havafaniri kusvika pakuvata nenzara, imi muripo. Chingoendawo chingonochekawo vamwe kuti vari kurarama sei. Wapedza kudaro worega kutaura futi handiti, unongonobatsira. Ivo ngavazotaure vega sezvekuita maita naka kuti mai vanondibatsira ende vachapfuurira mberi vachingoita basa rakanaka. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. From Uncle Saint TV crew, for now it's much love. We would like to express our gratitude to everyone who contributed towards this project. Thank you very much for your unwavering support. We've got quite a number of people who wanted to stay anonymous. Thank you very much. You might be anonymous here on Saint TV, but the Lord God, who sees your hearts, who sees what you have done in secret, the Lord will bless you in more abundantly. Also, I'd like to express my gratitude to one of us, Mr. Mbofana, who is in Cape Town, for sending some donations. May the good Lord bless you so much. Thank you very much for your unwavering support, for standing with Saint TV. Also, I'd want to encourage each and every one of us, after watching our videos, may you please change someone's life by donating towards these charitable programs. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, and Saint TV, for now we say much love and God bless.